ini ndamira pano inonzi Chayambuka. Ndini ndanga ndichifamba naMambo Kandeya. Mafambiro andanga ndichita naMambo Kandeya chese chavanga vachiita changamire vanga vasingarege kundiudza. Wainzwa voti vasvika paMangare apa, Chayambuka ndapa Mangare, uri kupi? Ndiri kumba Changamire. Famba uye mudaroni. Rosari rimwe raidya kumba kwangu nemhuri yangu raibva mumaoko maKandeya. Ndataura chokwadi. Ndataura chokwadi. Apa vabva kotaura ava panapa amai ava. Ndamai vangu. Zvaitirwa amai vangu ndozvaitirwa nini. Ndikuedza kuda kutaura utungamiriri wakajeka kuti hunomuwe zvawakaita sei. Chayambuka ndarwara vaindifonera. Chayambuka kuno kwandisinzwa zvakanaka. Vaindituma zvakare kuenda kana mamainu kunotsvagira mari. Izvozvo zvinotozikanwa chero ivhini nemhuri iri pano. Varwara pakutanga ndini ndakaenda kusumudza DDC ya shefu ndimukuru wemadzimambo Changamire varwara ndita sei. Tanzi wanga ufunga sei konguva ndati ayo handitotsvaga mari. Saka papi patingaende Changamire ndimi varidzeki weteritorino. Takaenda tikasvika kumurungari kokoko ndinawo DDC nakapfuma tiri vatatu. Takasvika tikapiwa mari Changamire vakaenda kuchipatara. Izvozvo hazvina kugumira ipapo. Pese pavaifunga kuti ndiri kuda mari vaitaura ndotsvaga mari. Changamire handina mari yeDC, uyai Changamire 40,001. Changamire otofamba otoita basa ravo. Umambo hwamunoona hwavanahwo vanhu vokwaKandeya. Ndini zvakare Sahwira vachigadzwa umambo ndiripo ndichiona. Ndichiswededza padhuze chaizvo nomudzimiro kwawo ndiwe mudzengerere hweapa. Hauna kutanga nhasi ushamwari hwedu, ushamwari hwekumashure. Neniona yaitozvibvunza kuti zviri kubva nekupoku izvozvi. Asi ndakazobvunza baba vangu vakanitaura kuti pawakamira ipapo ndipo chaipo mira ipapo. Saka ndikuda kutaura kuti kuno vachapirwa gunje rekutonga zvakare kana kuti vachatora chitsvambe chokuzogara nhaka yanga ina Petros Kandemiri. Izofambai muino muhwezva unoita kuti iyemi mubatane nemhuri. Vanhu vese vaungana pano vaunganire mabasa akanaka aiitwa nababa vomusha uno. Saka tiri kuti vakomana vandasiya tapfuma Momendi nemukoma wenyuyo nevamwe vehama dzenyu izobatanai. Izobatanai umambo hauromberwe. Mukarombera umambo munorambwa nedzinza. Mukangohurombera chete munorambwa nedzinza. Umambo hauromberwe. Nokuti umambo ndowedzinza unouya chete kana uchiuya pauri iwe ugamuchire zvakanaka uchaona uchifamba nawo zvakanaka. Pamberi kubatana, pamberi pekubatana pasi pasi nemhando. Tanzwa makutaurisa pamwe ndajamba matundu ndiregererei vaita basa.
Zita rangu ndoitwa Prince Chigango. Zita rangu ndoitwa Prince Chigango. Ndinotenda vose vauya kunozotibatsira kuchema Sawira wangu vabva mativi ose akasiyana siyana. Ndinokutendai. Ndinoti mhuri yese yekwana Atembo ndinoti nematambudziko asi zvinorwadza zvinoshungurudza. Sawira wangu musi weSunday yapedzisira kutonga akanditi ndinorarama here ni Sawira? Ndakati aiwa unorarama. Ndakati chei sei wataura kudaro? Akutoda kutoenda kutobva kukakandeya kuuya kuno. Ndakamira naye achinditaurira akanditi bata gumbo iri ndobva ndabata, akanditi bata gumbo iri ndobva ndabata. Zvikanzi wakunzwei? Ndakati iri rakaita kuomarara apa. Zvikanzi riri kunditambudza gumbo irori. Ndakati munoita zvakanaka. Zvikanzi wazviona sei kutonga kwandaita? Ndakati aiwa matonga zvakanaka ingowani. Zvikanzi asi ndinorarama here Sawira? Ndakati munorarama, Mwari vanokuchengetai. Zvikanzi Sawira kurarama ini navasisina. Ndakati sei madaro? Zvikanzi pane zviri kuitika pandiri. Ndakati aiwa Tembo munotorarama. Zvikanzi kana ndararama ndoda kuti ndipote ndizokubatsirawo, nekuti kugara kwandakaita umambo kwekuti ndikwanise kunorarira vakakwanisa kurara pamba pangu kuti vagorara, vakwanise kuve vachinogadzwa kuti vave vari mambo vakauya kunorara pamba pangu, ndopavakauya kunorara. Saka vainditaurira sekireti yavo yose yavaikwanisa kunge vachinditaurira isina yana Atembo asi yakwandiri inosasawira ndaitotauriwa. Saka naye zvino ndinoti mhuri yese yasara yekwana Atembo chibatanai miti womwoyo waitawo baba venyu mune zvakanaka. Chikafu changu maidya nese vana Atembo. Saka naye zvino rambai muchiuya kwete kuti baba venyu zvavasisipo vakutatisira kana basa nawo vasahwira. Naye zvino ndinotenda ndinoti aiwa sororai murugare. Amen. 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 Reza dairaka. Ndinotenda zvikuru. Handifunge kuti ndine zvizhinji zvandingataure. Zvizhinji zvacho zvataurwa nevataura kare. Zvino handingadzokerere. Ndinotenda zvangu nespeech dzandanzwa pano dzichitaurwa maererano nemabasa akaitwa naSawira wangu Kandamiri. Inini ndini mungwariri wata Sawira wangu kuMhondoro. Zvino zvandanga ndichiita pano Kandamiri handifuna kuti ndichazviona. Nzvimbo yangu ndiyo, ndikasvika ndogara tojabhurana. Tikagara apa haungafunge kuti chief wandiri naye yanga iri shamwari. Zvino pane
nhorondo yandanzwa pano yadzidzisa munhu wese zvinofanirwa kuitwa muupenyu hwedu. Ruvengo kwedu zviriko hapana kwazvisiri, asi uru rufu chidzidzo. Takagara takatsidziwa kuti tichafa, kana miri zvafa ndasara ndini, ndinoti ngazorore murugare. Amen. Tenda maita enyu nemashoko amatipa gaipa rezvinoti rearrange mabhemba chaenyu madzimambo avo yavati wandei pari zvino vatasvika patinopedza basa redu. Madzimambo asvika vati wandei ziratiwati macheya ati wandei zokupedza. Ayo tidak utuh anu agak kah mama. Zvakanaka. Zvakanaka. Ndotenda zvikuru. Maita enyama inatokunzwa ine kuno mutudzi wamwe kuti nyarara ichiri. Mambo Kandea kuenda kwavo varamba kuti zviite sezvinonzi vanga vasingashandi nemamwe madzimambo, vazviramba izvozvo kumhepo. Iko zvino tinoda kutambira madzimambo
edu emuno muprovince ndinodavira kuti maona motikari dzakawanda dzichisvika kuuya kuzopa ruremekedzo nekuonekana na Chief Kandeya Tembo Masvibakupa. Mamwe madzimambo asvika pano, ndichitaura ndiri pano ndambokuzivisai kuti tine dare redu remadzimambo muMashonaland Central Province yatinoti iyo Provincial Chiefs Council. Ndiro dare guru remadzimambo, ndo vanotungamirira mamwe madzimambo. Iye zvino ndinoda kukuzivisai kuti mamwe mamembers varimo muProvincial Chiefs Council yedu vasvika. Madzimambo vari muProvincial Chiefs Council yedu varipo vari vana kureva 4. Chairman wemadzimambo iwayo muprovince yedu yeMashonaland Central Province Chief Matsiwo. Chief Matsiwo vari kuMbire District. Chief Matsiwo ndiseneta, ndodavira kuti tinoziva zvazvinoreva. Ndiseneta kuhurumende yedu. Ndafarira vemusangano pavambouya pano vachikurudzira chaizvo kubatana kwedu uye utungamiriri hwedu hwemusangano weZANU-PF. Madzimambo edu vanotsigira musangano weZANU-PF. Chief Matsiwo kumadzimambo edu hativasimudzi zvedu, asi ndinoda chaizvo nekuti kakawanda vanhu vachisvika kumahofisi edu vachibvunza kuti ko iye mutungamiriri wacho ndiani, ndeupi? Chief Matsiwo hativasimudzi, asi pandiri kusvika ndakatarisa apo ndiwo Chief Matsiwo vari panapa. Zvakanaka. Ndiseneta zvakare. Zvinhu zvinofadza kuti muMashonaland Central Province tine madzimambo masenators. Zvakanaka. Magona amai. Ndizvo chaizvo. Tirimo muProvincial Chief Council yedu. Tina Chief Nyamaropa vari pano, ndiseneta zvakare. Chief Nyamaropa ndodara kuti vamwe hamuvazivi. Munovaziva? Very good. Ndinosvikapo zvakare kuti muvazive. Chief Nyamaropa. Baba, hativasimudziri. Zvakanaka. MuProvincial Chiefs Council yedu tine vamwe vandisiri kuona zvangu ndinodavira kuti havasati vasvika. Tina Chief Musana varimo zvakare, inhengo. Tina Chief Negomo, inhengo zvakare, ndivo Vice Chairman Chief Negomo. Ndinodavira kuti vachasvika zvakare. Ndivo vari 4 madzimambo edu vanotitungamirira. Nditika zvakanaka. Tine mamwe madzimambo vasvika vari pano vatinoda kuti tizive tese. Tina Chief Bushu, vamwe ndodavira kuti hamuvazivi handiti? Right. Ipo pandakananga pano ndivo Chief Bushu avo. Right. Magona vanamai ndizvo chaizvo. Tina Chief vandodavira kuti tinovaziva kunoku. Tina Chief Dotito, munovaziva here? Good. Right. Vasingavazivi ndivo Chief Dotito pandafika pano. Zvakanaka. Tina Chief Chisunga. Ndazvomwa arikutonditsika nezita racho nai. Tina Chief Chisunga. Tinavo pano. Tarisai muri kuremekedzwa kwaChief Kandeya. Tina Chief Chisunga vari pano Mbire District. Ipo pano ndabandasvika. Zvakanaka. Tina Chief ndatonzwa wangu watoshedzera zita racho nimi kare, munozikanwa mambo. Tina Chief Mutumba.
Chief Mutumba baba mashedhera ndeve kwenyu handitika ndizvo Chief Mutumba ndo vari panapa. Chief Mutumba saka naine mhuri zvakanaka. Kumadzimambo vasvika pano tave pano ndinodavira kuti ndivava kana ndine vamwe vandasiya. Makombe handizi kuti menge masara sei. Tina ndeve kuno kuDarwen zvakare handiti Chief Matope vagere nechekuno kunze. Makombe hamene kutichengeta kusiyai sei kuti vagerere vana munovapa mbudzi. Zvakanaka mambo. Ndo madzimambo edu vatikuta vauya kuzopa ruonekedzo kuna Chief Kandeya pamusoro madzimambo basa rinenge rabatwa. Tiri kutungamirirwa namudzviti weMount Darwen vanova ivo Mr. Nkoma. Madzimambo tavazivisa kuti ndimuri kutitungamirira, saka chimuti chenyu ichi ndakukusiyirai kuti mugozotipa umwe kumadzimambo vachataura vakamirira madzimambo ese vachipa mashoko avo ekuonekana na Chief Kandeya. Regedzai tikupe ruremekedzo Mr. Nkoma. Thank you. Mazvita enyu Director Baba Masingaizo, regai panguva ino tiri kumweya umwe chete iwoyu nditenderei tafara kuti tatsipa zvokwadi nemadzishe edu pamwe nevakuru vavo. Panguva ino nditenderei ndigosiya mukana uno kune seneti yedu yemadzimambo. Ini ndichangotaura kuti Mambo Matsivo, our senator, vatore mukana uno. Mazvita enyu. Tinotenda maita enyu. Nditenderei panguva ino kuti titange kupa mukana uno kuna Senate Chief vedu Mambo Nyamaropa vauye muno mberi vatipe mashoko. Madzimambo vane basa ravakatiitira basa guru. Ndinoziva kuti mwoyo yevamwe ipapa yatobuda kubva painofana kunge yakagara.
zvakanakai. Takupa mukana uno kuna Senator Chief Nyamaropa toteerera tichinzwa mashoko avachatipa. Ndichambotiraya kuti nditaure ndisingashandise ichi chipisa motikari pamusoro iyi vanoremekedzwa. Ndisati ndatanga kutaura ndichiti anenge atanga kuenda kunashe amukuru pakati pedu. Nditange mandinzwisisa. Anenge atanga kuenda kunashe amukuru pakati pedu, zvichireva kuti tsika dzedu dzechivanhu tinobvisa ngowani toremekedza. Pano heti dzisingabviswe, but dzimwe dzese tinobvisa toremekedza zvakaitwa naMwari. Ndine urombo nokuda kwezvakaitwa naMwari, but zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Nguva yaMwari inosvika. Tichapa ruremekedzo utungamiriri huri pano womusangano wedu weZANU-PF uri kutonga wababa Munangagwa. Tinokuremekedzai. Ndoremekedza masabhuku ari pakati pedu vakasangana nochiitiko chakarongwa naMwari nenguva yaMwari. Ndisati ndanyanya kuenderera mberi kuti ndange ndakudza Mambo Dotito, varidzi vevhu ratakatsika. Kana tisingakanganise kugara zvake kwaita kandeya pano asi panga pasiri pake. Nzvimbo ndo yaDotito. Saka nzou ndinokupai ruremekedzo nokuda kwokuti makagamuchira kuti anga ari mwana kwamuri nokuti anga ari kuchigomeni. But ikoko kugara zvakanaka. Ndoremekedza vamazingaiso vauya vakamirira muminista wedu namudzviti vedu vamukoma vanga muchiita basa rakanaka. Zvinenge zvakaoma asi munovavaridza kuti zviite chimiro kuti nyika yedu imire zvakanaka. Ndoda kuti nditende mhuri yomusha uno yotembo mazvimbakupa nebasa ramakaita. Proverb inoti kufa kwohosi inosiya chinyimwe, chireva kuti musha haumire kurana. Musha haumire kurana, unofamba. Ndo mafambiro emusha. Ndochireva kutanga kukudza baba vedu vanoremekedzwa vachairman weprovinsi yedu, baba vaMatsiwo. Ndomboti sumukai zvenyu ndau kusumudzai kuti vanhu vakuonei chairman. Uyai kuduze kuno chairman. Chandanyanya kusumudzira chairman ndochekuti munyatsonzwisisa. Kude vamwe vakuru vavo vasipo, vachifi negomo havapo. Nekuda kwebasa renyika, basa ravo rakati kurei, director of State House. But havapo, vachifi negomo. Tinava Matsiwo vari pakati pedu, asi ndinongovaremekedza nokusava kwavo pano. Asi pano zvinhu zvinoita kuti ndivashedze nyange vasipo, nokuti vanobasa guru ravanotiitira. Kune vamwe baba vasipo, elderman wedu, baba vamusana, vamanikidzwa nokuda kwemabasa edu akati wandei, asi ndichangoti taurei nobasa ravanoita. Ndoremekedza madzimambo ari pakati pedu. Tembo Mazvimbakupa, Tembo Mbaiwa, ndinokuremekedzai. Vabushu Nzou, ndinokuremekedzai. Nzou, ndinokuremekedzai. Tembo Mazvimbakupa, ndinokuremekedzai. Ndongokumbira kuti muuye kuno kudhuze mugomira. Sori ndakusumudzai. Makombe uyai zvenyu gosa kudhuze kuno nditaure zvakafanira nezvakaringana pamusoro pebasa remadzimambo. Patsika dzedu dzekaucha yedu ndingoda kuti vamwe vamire kuna chairman tichitaura zvakanaka zvinoita kuti tive vanhu pamusoro penyika. Ndichitaura kudai ndichisumudza vanoremekedzwa ndiri mudiki pakati pavo asi ndichivakudza. Takagara pasi baba vamazingaiso. Ndokumbira kuti mumire apa namudzviti wenyu, imi makamirira minista vedu. Vasipo vagarwe. Ndimi mauya makamirira vagarwe minista vedu. Muturikwa vari kuMarsh East vagarwe. Kuti basa ramauya naro pano iguru. Makamirira futi state minister wedu vaMagomo vari vice chairman wedu womusangano weZANU-PF uri kutonga. Izvozvo zvikuru ndinozviremekedza. Isu taona tichitu makamirira minista vedu vaMagomo vasipo navagarwe vasipo. Taona izvi zvakakodzera madzimambo. Takagara pasi na chairman
novasipo director wepastate house vane gomo, mambo negomo mweno matombo. Tikagara pasi tikati no, kana dambudziko rauya kwamunomumwe wedu tinofanira kuti tsvage chouviri chatinobatanidza. Ndobva tagara pasi tikati tofanira kubvisa chouviri, tagara pasi tiri vana. But kugara kwatikaisa tiri pasi tiri vana isusu azvireve kuti vamwe havapo, varipo nokuti zvataita isu ndivo zvaitwa izvi. Kana tazviita izvi hatina kuitira vanhu, taitira amai vomusha uno, ndovasekwa naMwari. Amai vomusha uno ndovasekwa nani? naMwari. Saka nokuda kuti vasekwa naMwari tinonguva yatinonyaradza, tinouya nozvazvo zvatikabata. Saka ndati chairman, ndisati ndaendera mberi kuti ndokumbira kuti mugamuchidze minister chimwa chete vatambidze amai vemusha uno, nokuti zvosara zvikazoita makumbo. Saka vapei vamazingaise nomudzviti wavo vakamirira minista vedu vamuti vakatimirira vachibva vaendesa zvinhu izvo naamai vachobva. Tine mari futi zvakare chairman, tinoubva ndakupai mari yatinayo yakadhonetwa nemadzimambo ese tiri pamwe chete. Member dzeNational Chiefs Council dzakabvisa $200 kuti baba vamatsiwo, baba vane gomo, baba vamusana, toya baba vanyamaropa ndokupedzesera. Tobva ipapo vabi edu zvakavabata mumwoyo vakati no, hatingagone zvakadai so kudya nyemba dzoumwe kunge dzako dziri pamoto. Ndobva vangotitsigira vakabva vatanga vadotiti vakati ai ndakanda $20. Mari yedu yese pamwe chete total yobva ita 380. Chinhu chinouya kana chiri chokwadi chakanaka hachiuye nochivande. Chinofanira kuuya pachena tichiona, kwete kuti munoti tadhoneta tasiya kupa vana zvatisina kuona. Hati rekodha izvo. Manzwa minister, tinorekodha zvinhu zvatakaona, kwete kungonyora zvinhu zvatisina kuona. Zvinhu zvabviswa nomadzimambo ndizvozvi. Ndosaka tati nhasi takukuita handover tichipa chairman vachikupai zvatakwanisa kuti tinyaradze amai. Mari ichireva kuti ndeyavo, ndovasekwa naMwari. Tinombopa silent vachiita vachigamuchidzwa nomutungamiri weprovince, zvisinei vamwe vacho havapo vane gomo. Pane mweri paEcocash, pane $20 paEcocash, $20 paEcocash. Pane 360 at cash, then $20 eCocash yakati office. Then tosvitsa tofundo wakareruka nditi nomotipira. Yes, ndokumbira vakuru mugare zvenyu pasi. Minister ndicha ndichaenderera mberi nokutaura zvinhu zvokuti kana chairman vakapedza kutaura zvinhu zvotorwa zveisa mumba zvoda kuiswa muimba yakafanira. Garai pasi mai, zvoda kuiswa muimba yakafanira. Tauya kuzochema nokunonyaradza asi vamwe vanouya kuzonyangadza nokugumbura pano zvakanaka. Zvinoitika izvozvo. Ndichati minisa, ndichiti shoko rangu rokunyaradza mhuri yasiwa pano nderekuti mutemo zvaunoreva uchikana zvinhu zvadai so. Ndiri kutaurira mazwi aya kuna chairman. Chairman ndinzwe ndimi wanda kutaura mazwi aya. Ngombirai kutaura nomunhu central committee yedu yoteerera central committee unzwe zvatakutaura. Chairman vazvinzwewo. Tiri kuti isusu chairman mutemo tsika dzedu dzechivanhu munodziziva. Kana zvadai kutaura patanga zvichireva kuti muri munofanira kungoudza zvinoreva mutemo. Kana zvadai so kunosara kuchiitwa matare. Hakuna matare anofanira kuitwa pano kusvika tatumira zuva redelegation runouya kuzotsvaga munhu acting chief achatonga 2 years. Kwete kuti vanosara vachiita tumwe tumatare twavanoita seatagara pasi secabinet yedu yatinayo. Totoziva kuti izvo pari kubva pano pakutosara munhu achitozhamura achindati ini ndindamambo. Kwete, zvinogarwa pasi nemember dzeNational Chiefs Council noprovince yacho yogara pasi. Naivo vana mudzviti vari pakati pedu vakatitsigira vari vanyori vedu basa richibva raita. But tinoti mazuva ano tinotarisa futi kuti
munhu watiri kupiwa anoenderanawo nozvikudikana nehurumende yedu munew dispensation yedu arimo here mubandiko redu romusangano weZANU-PF uri kutongwa bhozi hatigone kuita izvi pasina musangano weZANU-PF. Hatimbomberai kamusangano ndoweiko munoti mungade kushora musangano iwo wakakubvisai kuhondo wakakubvisai kunhapwa nasi mukagara munyika yakasununguka yakanaka zvakadai so mukangotarisa zvaita yamaa kuti rodhi yakuwanika kunonzi kuchikuya kuya yakaita kubhenda inew dispensation zvaitwa nababa Munangagwa. Saka handichaenderera mberi, ndongoda kuti nomukano wamatipa ndinokutendai. Chinonzi unity kubatana, chinonzi unity kuita sei kubatana. Tarisai kubatana kwemadzimambo, tongoda kuti vanhu vese vaite sei vabatana. Sokubatana futi kwakaita musangano wedu weZANU-PF wakabatana, ndo watisvitsa nhasi, ndo uri kuita kuti tiite manyemwe unoti ndezvedu tega here izvi. Asi zvedu tega kaizvi musangano weZANU-PF uri kuita kuti tiite manyemwe yakadai. Saka nomukano wamandipa ndinokutendai. Ndakuti ndichisira vakuru nguva chairman vapedzese zvakanaka. Zvichataurika izvi muve nenguva yakanaka. Tinotenda zvikuru, ngatiomberei maoko. Toneta chief Nyamaropa, tinotenda zvikuru nemashoko enyu. Hanzi unity kubatana, sekubatana kwavari kuita ikoko. Kubatana kwacho kunoda kuti kuwanikwe kunesu tese. Tichikutendai nekubatsira kwamaita mhuri yepano. Mukana uno taakupa kuna chairman vice senator Vanare Matsivo. Pamusoroi mese muri pano, zvigaro zvakudzwa kare handitika. Mashoko angu handinawo ndekuti isu semhuri yeMashi Central tiri kuchema, tarasikirwa zvakanyanya naMambo Kandeya. Mambo Kandeya vaiva mambo vaitipa gwara rekuti tinoshanda sei nemadzimambo. Mambo Kandeya chaiva chipanga mazano wedu weMashi Central. Saka naizvozvo tiri kuti kuchema kwamuri kuita mhuri yekwaKandeya, zivai kuti muri kuchema neMashi Central yose, muri kuchema nenyika yose yeZimbabwe. Saka chiitiko ichi isu tinoti mambo havana kufa, asi kuti mambo vazorora. Ndoshona yatinodii, yatinoziva tose tose, ndizvo nhaye. Madzisabhuku vaitungamirirwa naMambo Kandeya nemhuri yose, tinoti chemai netariro. Mambo vazorora, murawo waMwari. Tinoziva pakaitika chiitiko ichi rufu harujairike, ende rufu harina ndinorijaira. Zvinoita kunge nyore pamhuri dzinenge dzauya kuzokuta, but mhuri chaiyo iyo inenge yarasikirwa vanenge vari panguva yakaomarara zvikuru. Asi ndinoti kumhuri yacho ngatichemei tiine tariro, tikanyanyoisa shungu dzakawanda. Unozoona kuti iwe mupenyu wasara, unozobatwa neurwere, unozoita kuti utevere futi zvekare. Nhaye maBP anokwira. Saka rufu murawo waMwari. Ngatichemei tichiziva kuti ava vasakura pavo, rwendo rwasara nderwako iwe mupenyu wasara. Saka ngatichemei tiine tariro. Kana mambo vazorora sezvaitika izvi, tinozviziva kuti kutotanga nhasi vana mudzviti vedu havachatorara hope nemafoni. Ndini ndiri kuda, ndini ndiri kudai. Tiri kuti vedu we, mukore uno mutemo wakanaka chaizvo. Kana tarasikirwa namambo saizvozvizvi,
umambo hahubve kuofisi kana mudzviti, kwete, umambo hunobva kwamuri imimi vemhuri. Asi chinhu chinonzi musara pavana ndo chandada kuti ndimbokutsanangurirai kuti zvinoreveiko kana uchinzi musara pavana. Zvoreva izvo kuti uchangotungamirira kwemutemo wakatarwa nehurumende wekuti haudarike makore 2. Zvareva kuti umambo hunenge huine dzimba dzakawanda. Saka dzimwe dzimba idzi aiwa nyararai henyu. Mambo vanosarudzwa acting chief anobva mumhuri yafirwa iyi. Ende mutemo wacho woti zvefuti kana mufi uyu aine vana vabva zera, pavana ipapo ndo panosarudzwa musara pavana we2 years uyu. Zvakaitirwei? Zvakaitirwa kuti mambo vazorora ava vanenge vaine zvikwereti semunhu wenyama. Unopinda uyu unofanirwa kupinda kuti upedze zvikwereti zvasiiwa namambo vazorora ava. Saka vehukama, vanabamukuru, vanabamunini, tiri kuti haisi nguva yekuti munotatsurana muchiti ndini ndoda ndini ndoda. Kana mufi uyu ane vana vabva zera, ivo vana vabva zera, kana pana asiri kuda umambo, ungatonyora tsamba yekurikomenda bamunini oro bamukuru kuti haiwa imi ndimi mungapinda henyu, inini handisi kuda nezvikonzero zvinoti. Asi kana mwana ati ndinoda, vanabamukuru nanabamunini munodii? Munogashira izvozvo. Ndo zvinoreva musara pavana. Pari kujeka kapo vehukama. Yes. Mukore unoyu kana mambo vafa saizvozvi, tinoziva kuti hurumende yedu iri kutonga yeZANU-PF iri kutungamirirwa nababa vaMnangagwa inopa zvifambiso kumadzimambo. Motikari yasiiwa nemufi panapa. Ndati motikari yasiiwa nemufi pano. Nezvose zvasiiwa nemufi. Zvose, tati zvose, handiti? Mukore unoyu hakuchina zviya zvekuti bamunini vanoti ndikuda mombe yasiiwa namukoma. Bamukuru voti ndiri kutora mota yafambisa mukoma. Umwe woti ndiri kutora mombe, umwe ndiri kutora geji, umwe woti ngoro. Tati utongi uhwo hweudzvinyiriri hwakapfuura. Zvinhu zvose kana baba vafa zvinosarira mudzimai nemhuri yepamba ipapo. Saka pano hapana vehukama chamuchazotora. Tati tiseta kudza izvi kuti mota inosarira mhuri yepapi? Yepanapa. Hatisi kuda kuzonzwa kunzi mota yaiya bamukuru vaya vaitora hanzi yautogara kumba kwangu, kana kuti bamunini vauya hanzi ndakutotora mota yautogara kumba kwangu. Izvozvo tikazviziva, ndosaka varipo vana vedamu vakapfeka maunifomu ehurumende avo. Tinoti endai munosunga. Muudza matauro andikukuiti ayaya. Tinoti endai munosunga. Hakuna mutemo upi? Iwoyo. Uyu aishavira mhuri yake uyu. Hakuna unoshavira mukoma kana bamunini. Saka zvinhu zvake ndezvemhuri yani? That's why mukaona hurumende yakazoti kana paine vana vakura hakuna bamunini kana bamukuru vanouya kuzoti ndakuda kuacting. Handiti, noti ukaenda kuna bamukuru vati saka ndofamba nei, ndoda motikari yafambisa munin'ina iya. Kana ukapinda uri bamukuru uchata your own means of transport. Muudza matauro andikukuitira ayaya. Tati kana vari bamukuru vanenge vasarudzwa kunzi ndo vachaita musara pavana kana bamunini, wapinda ipapo hausi kuzomboti ndiri kuda mota yaifamba nomunun'una kana nomukoma. Tati hakuna izvozvo. Kana wapinda uchatsvaga transport yako wega. Iyi kusarira mai nevana vavo. Saka nguva iyi ndinoiziva kuti inguva yakaoma.
pekwakandeya muchakupai nguva yekuti muchambochema baba venyu tisati tanzwa kuti uchazoita musara pavana unosarudzwa zviri pamutemo ndiani, handitika. Asi atoziva ndichekuti zuva rafa mambo panotowanikwa anosara achitungamirira mhuri, handiti. Munoona zvinoita mhuka inonzi nzou. Nzou kana dzakawanda kudai dzinotozivana kuti ava ndo baba, ava ndo vanoteverawo. Magemu akauya vakarova baba, mai kana mwana hatange nongopinda musango kutomhanya, kwete. Panorohwa hombe ichidonha inotevera tanga tofunga kuti ndodii, ende gurupu rese rinotoungana kusvika asara mukuru ipapo otevera. Saka tiri kuti vana havafaniri kutambura kuti mambo vafa. Kune vachapinda vacho, itai moyo sewa baba. Ndati mambo Kandeya vaiva vachipanga mazano. Mambo Kandeya vava vasingaite godo, vava vasingatsamwe. Anga ari mambo wevanhu, ari mambo wemadzimambo. Taivata zvikuru because vaiti panokonana vanhu ivo vaipinda. Handimaona maeji yavako makore unoyu, mambo Nyamaropa, mambo Amatsivo, vana Bushu, makatarisa eji yacho ine nguva yekuti inogona kumarana, handiti. Asi vana mambo Kandeya nana mambo Mutumba vanouya voti aiwa vana kutonga kudaro, itai izvi nezvizvi, istoteerera. Saka tiri kuti tose tiri kuchema, asi ngatichemei tine chii? Tine tariro zvekukarira umambo kwete. Saka handizi kuda kupedza nguva yenyu sevanhu vamira nguva yakareba. Tati isisi chimwe chinhu chandirwadza handati handingabude sina kuchitaura. Isu tinoziva mambo uri mambo wemusangano weZANU-PF, handiti. Ati ndarwadziwa ndambobvunza Central Committee member takagarapo, ndikati nhaimi munorevei? Ndatarisa kona to kona, hakuna kana munhu wana t-shirt yeZANU-PF, kana wana akapfeka t-shirt yeZANU-PF. Zvinoita ya ndarwadziwa zvikuru, ndikati no, hatifaniri kudaro. Tinofanira kuti vachazvikanda mumasocial media vachaona vana kuona kuti parufu rwamambo shuwa. Ingadai pakachena pana pamatisheti emusangano weZANU-PF, vana mai vane madhuku vane chii, hatifaniri kubvunza kuti ranga ruri rufu rwani, rwamambo. Asi ngoti anyway, kwanzi yadeuka yadeuka, handiti. Zvichagadzirisika nokufamba kwenguva. Tinofunga newaya mashoka ya ndoda kutenda zvikuru madzimambo Mashi Central nekubatana kwatakaita kuti kana rufu rwawira mumwe wedu pakati pedu, takati aiwa tinoziva kuti hurumende ine zvayo zvainoita, but besides kumirira hurumende, ko isisuwo wacho tamboitawo chii chinotaridza kuti tiri kuchemawo mumwe wedu. Ndosaka maona takwanisa kuuyawo netishoma tatinato nekamari kamanzwa kabuda kaya, noti tinozviziva kuti panorwariwa mambo kuda vanokwereta mari, maivo mhanya vokwereta mari, vodii. Tikati ngatiandewo nepashoma ipapo pekuti hatidi kuti shirikadzi yedu yasara iyi yoshungurudzwa. Munouya makakwereta mbudzi dzangu paya muchiti muzondidzosera, ndauya makakwereta $30 muchiti mutandisa kuchigayo. Saka ndoda kukutendai madzimambo eMashi Central nerudo rwamaita. Ngatambei takabatana, ngatisagumira pano, asi kuti tizviite kune wose anenge awirwa nedambudziko. Tongochemana nemuchemero wakafanana, tisina kusarudza kuti nhingi azodai ngatinetise zvakawanda. Saizvozvi zvatangoita izvi. Saka neiwayo tinotenda, tochema murunyararo, tosara nerunyararo, tosara nerugare. Tinotenda zvikuru, tinotenda. Tinotenda zvikuru. Seneta Chimadziwo, mawokonko. Aiwa, mashoko taanzwa kumaseneta zedu. Tinotenda neimwe nyaya yamabata, nyaya yemusara pavana. Isu chengetango imara, asi mazoitaura nemazvo yanyatsobuda zvakanaka. Nekuti tikaiti mahofisi umu tinoona dambudziko guru. Pakazara pakaitika chakati, kwakazogarwa matare, maudzwa zvepachena.
tinotenda chose nemuenzaniso wamatipa madzimambo eMashonaland Central Province muchikurudzira kubatana mungave mumatambudziko mungave nguva dzipi tinofanira kunge tiri pamwe chete tichibata tiri pamwe chete semhuri imwe chete iri under the leadership of ZANU PF. Mr. Nkoma DDC mtungamiriri wedu zuva ranhasi tinokukumbirai kuti muuye kuno kumberi ndakakubatirai chitsvimbo chenyu ichi kwekanguva kudavira kuti muchabhadhara. Tinotenda Mr. Nkoma. Tinotenda maita enyu baba Mazingaiso. Regai ndingotenda kuti madzishe edu maita enyu maseneta edu matinyadzurudza matitadzirirwa nekuya kuitadzirirwa chose Mwari wamasimba ose vakuitirei zvakanaka. Regai panguva ino tisvike patinowana mukana wekutendwa vote of thanks. Ndazova tashora mashoko akawanda chokwadi ndazova kuti pane zvavashaya panapa tore mukana uno kuti kutungire Comrade Chabwera vatisukidzire kune vachatipa vote of thanks vayo kuno vakamirira Honorable Pamhanga vanova ndivo Maundari South Constituency Member of Parliament vari zvekare our DCC chairman Honorable Pamhanga vasati vakamirira rekaiva mashoko avo aturwe vakamirirwa naComrade Chabwera. Mazvita zvenyu DDC regai ndichi pamusoro emadzimambo ese ari pano pamusoro eCentral Committee member yedu Comrade Hungwa pamusoro ehumwe utungamiri hwese huri pano nditenderei panguva ino yemasikati ano ndisvike pendichasumudza mukuru ari pakati pedu achatura mashoko akamirira kumusangano wedu weZANU PF. Ndanzwa madzimambo achichema chose kuti aiwa ZANU PF hatisinatsogona yakamirirwa zvakazara asi muchaona amai vavo vachataridza kuti aiwa ZANU PF iri kutonga uye icharamba ichingotonga. Amai vavo she's our national member Comrade Klaus Muzarire. Regai tibatanidze maoko vachiya kuno kumberi vaizotora mukana uno vozotora mashoko avo. Aiwa ndiye ZANU akomana iri kutonga muZimbabwe iri kutonga nyika yedu aiwa ndiyo ZANU abereki iri kutonga muZimbabwe iri kutonga nyika yedu yeZimbabwe. Regai nditi pamusoroi masabhuku enzvimbo ino ndoti pamusoroi vana Atembo vanove vana sekuru vangu zvakare ndiri muzukuru wana Atembo kai ndoti zvakare pamusoroi vatungamiriri vehurumende vachitungamirirwa naDDC vedu vaNgoma vari pano vanga vachibata basa. Ndoti zvakare pamusoroi vanobata kumusangano wedu weZANU PF kubva kubranch kusvika kuCentral Committee iri pano yatiri kutungamirirwa naComrade Hungwa. Ndoti pamusoroi regai zvakare nditi pamusoroi madzimambo edu regai ndite chivanhu chedu ndinoita chivanhu ichi chikonzero nekuti madzimambo ndivo vanotitungamirira pamusoro pechivanhu chedu chenyika ino. Saka ndamaona ndadzokorora ndichityora muzura nekuti kuno kumakorekore tinotyora muzura katatu. Saka ndati pamusoro madzimambo edu inini rangu basa randapiwa pano nderekuti nditende ndakamiririra Honorable Pamhanga vasipo pakati pedu. Inini zvangu Samuzariri muzukuru wana Atembo tiri kuti mazvita zvenyu vagari venzvimbo ino
ndoti mazvita zvenyu masabhuku vabva kune dzimwe nzvimbo nehumwe hutekwatekwa hwauya pano, hwauya kunokuta mhuri yepano. Haisi mhuri yepano chete, asi kuti tese seMount Darwen. Nechiitiko ichi chakaitika pano ndechedu isu sevagari veMount Darwen, kunge tine nguva yekuti mambo vedu vakazorora pakati pedu. Saka ndiri kuti inini mazvita zvenyu madzimambo, marangarira chirikadzi yasiyiwa pakati pemusha uno. Hamuna kuuya makabata maoko, asi mauya mune zvekuti amai vasiyiwa nemhuri vawane pekutangira. Ndinoti semunhukadzi akafanana naamai vari pano, ndinoti mazvita zvenyu madzimambo. Nekuda kwenguva tinoti aiwa tozofamba zvakanaka, musha uno kwanzi izvo ngatibatanei. Chinonzi kubatana ndo chinhu chikuru chiri kukurudzirwa napurezidendi vedu baba Mnangagwa kuti ngatibatanei. Hanzi anogadzwa pachigaro ichi anenge azodzwa naMwari. Hazvisi zvake ega asi kuti anenge azodzwa naMwari, saka musazovengana. Ndoti ndatenda zvangu. Tinotenda maita henyu amai nekutipa mashoko ekutenda. Regai panguva ino ndikumbire chaplain vedu vauye kuno mberi. Mambo richigadzirira. Kana chaplain wangu pedza ndinobva rauya ndokutungamirira pakuombera. Thank you. Regedzai tikotsamise uso hwedu tinamati. Tinoda kutendai Mwari, tinoda kutendai samasimba ose. Tinoda kutendai nechapupu cheupenyu, tinoda kutendai nemabasa akabatwa namambo wedu. Nyasha dzenyu ngadzirambe dzichitifukidzira. Isusu mumwoyo medu tiwane zvakanaka zvatinodzidza kubva kumurume uyu. Tione kuti zvekare Mwari zvatingakwanisa kuteedzera. Toda kuti mugonyaradza hama neshamwari dzakasiyiwa vane mapundu pamwoyo yavo. Imimi Mwari mugovaputitsa vapodzwe nemi. Rugare rwenyu rugogara ruri mumwoyo mavo. Nyasha dzenyu dzigotibata isu vachafamba nevachasara vose. Mwari chengetedzai munhu wose musara mambo Jesu. Toda kutendai nekuonga. Amen. Uya auye kutitungamirira ndikiza maoko. Sekuru tateguru tinotenda neungano yakadai. Aiwa matitungamirira sekuru tateguru kuchema masekuru akandeya mambo Kandemiri ndini musumzvirenyu Makomo. Tinotenda mazvita ndodavira ndipo patasvitswa tasvika pakusunungurwa ndizivi kana paine mashoko vana Tembo Mazimbakuba tasvika paku
Pamusoro wechangamiri, muri pamberi penyu vana vashungurudzana mukurarama vachitukanana nenyaya yehure uri pambe uri chii zvinoyata inini mambo ndisunungure zvangu kana uri hure ndongonoitawo zvangu kumberi kune vanenge vachindiremekedzawo tokwanisa kuchengeta mwana watinaye nyama nemweya zviri pamwe chete saka wada kupasunwa nemi uyo anonzi Edwin warambi asi mukadzi wako yakurorewa yororo musangana pamwana mako vapasanirwa vaviri Edwin warambwa zuva ranhasi nomukadzi wake zvirova zvekuti Edwin asunungurwa kurorwa mukadzi waanoda naiye mukadziwo asunungurwa uno murayiro kubva nhasi achibuda muno mudare muno pamusuwa anomudawo akutowo mafoni pasina anomunambidza